chini chako tanga ndo saka taka institute criminal proceeding because muna arukuda kuba imba vaida kupa party yedu party ya triple C is our intellectual property tisi takai former tisi takai tanga tisi varizi I project yeru shinji ndo saka tanga chataita kuza mapurisa kuti pane munhu uyu arutaura kuti imba ndeyangu haisi yake tisiwaridzi ama governing statutes edu anotaura tisiwaridzi vechu takanyorera vezeki muna 2022 munoziva vari wimbo kutakanyorera kuzeki tichivauza kuti ava ndo masignet edu munanyora tsamba is our founder and leader advocate Nelson Chamis achivauza vakatambira tsamba vaka act on that letter achivauza kuti kana iri correspondence ye triple C inobva ku office kwa champion in chief and our president advocate Nelson Chamis so atitarisiri kuti speaker aenda kunge haazivi nekuti akambonyorerwa navachamisa zve achivauza kuti uyu ndiye achaita leader of the house iyi ndiye achaita because ndo maprocess anoitwa vachamisa ndo vataka pa mandate as our leader and founder kuti ndimunonyora correspondence yese inoenda kuma organs of the state ndosaka taita the first issue kuita report the criminal case because a case of crowds is a case of an impositor chechipiri varuvimbo takameka sure kuti tinonyorera vamudenda kuti vamudenda we munhu wamukutaura naye haasi munhu wetriple C he doesn't belong to triple C tinawo kama citizen register tinawo ma governing bodies zedu this is the national assembly tinoziva nhengo zedu kuti ava ndevapi saka ava vamuona vachipopota havazivi party mafambira inoita isu tina infrastructure munoziva kuti hakuna bato raigona kuita 104 members of parliament risina any governing statute saka zvibvunze kuti taisarudza sema members of parliament kune ma governing statutes anosanganisira all the rules atinoshandisa and how we engage that and how one becomes a member yetu tinazo asi doctrine of strategic ambiguity ndo yakatidzidzisa kuti hamupi muvengi vese vetriple C vanoziziva kuti ava ndo utungamiri wetriple C unotangira pa uchiperera apa ende kana tichisangana apa iti confusion marali tinoita vanhu vese vanoziva kuti kana tasangana ava ndo vanotaura saka unofunga kuti manditi uyo abva kupi kune ma governing statute anoudza vanhu vese vetriple C kana taungana ine rali uyu ndiye anotaura uyu ndiye anopamunamato uyu ndiye anotakura property yedu yese ma stage nezvese uyu ndiye anotaura musangano hakuna confusion ndosaka muchinoona ndauya ini ndichitaurira bato retriple C kuratidza kuti tinawo ma organs tinawo mabheru edu akakwana etriple C usvetu wenyu weleadership watinawo ende tinofamba takadaro ende vanhu vanoziziva varuvimbo kuti nguva kana yakwana we are creating a solid base tichaita ma processes edu ese hatiterika zvezanu pf kuti munofanira kuita congress munofanira kuita zvakati tine ma processes edu ekuprocedure leadership ndo atinotera maita basi.